Amen. Vitendo visionary prophet ni mtungamiri wese tuwakwa sozo na sarudzika mstara Jesu. Amen. Salatishe shukura maruva kukia Mark chapter 2 from verse 1 and I will read. And again he entered into Capernaum after some days, and it was heard that he was in the house. And straight away many were gathered together, insomuch that there was no room to receive them, not so as much as at the door. And he preached the word unto them. And they came unto him, bringing one who was palsied, which was born of 4. And when they could not come near him for a press, they uncovered the roof where he was. And when they had broken it up, they let down the bed when the sick of the palsy lay. Verse 5. When Jesus saw their faith, he said unto the paralytic, Son, thy sins are forgiven. But there was certain of the Jews sitting there, reasoning in their hearts, why does this man speak blasphemy? Who can forgive sins but God only? And immediately Jesus perceived in the spirit that they reasoned within themselves. He said unto them, Why reason these things in your hearts? Whether is it easy to say to the sick of palsy, thy sins are forgiven thee, arise, or to say, arise, take thy bed and walk. But that you may know that the Son of Man is power on earth to forgive sins. He said to the paralytic, and I said to you, arise, take up thy bed, and go thy way. Immediately he arose, took up the bed, went forth before them all, insomuch that they were amazed. They glorified God, saying, We never saw it on this fashion. Amen. Panopaita nauye hama dzakatakura hama yairwara vakati handei Jesu anga yonzvimbo Capernaum handei. Saka vakati nonokei ndokusvika makazara. Bhaibheri rati makazara kusvika kudhoo. Havana kukwanisa kupinda nepadhoo. Manga makazara kusvika kudhoo. Handizivo vanhu vekudhoo kuti sei vasina kupa munhu kana akatakurwa kuti abatsirwe naJesu. Bado pandakadiscover kuti kwaJesu kwacho kune nyaya. Kunewo kuti kana vaakudhuze havachada muiko. Oh yes. So you can imagine kuti vanhu vauya nemurwere wavo mumba umu, vanhu vauya nokuti vanoda Mwari. Ndaitarisira kuti vanofanira kuti vane rudo, nokuti vaenda Jesu ane rudo. Vanhu ava vanoda shoko raMwari, and Jesu anotoparidza kwavari. But vaparidzirwa kudaro, panouya situation yekuti vachidemonstrata shoko ratinoparidzirwa tinorirarama. Vopa munhu kana nedambudziko, zanzi havana kukwanisa kutendera munhu kupinda. So to me, the door was opened, rasina kuvharika, but hapapindiki rakavhurika. Bhaibheri rangu harina kuti door rakavharwa, zvanzi mumba mavo makazara kusvika kudhoo, which means door ranga rakatovhurika. So blockage vatova vanhu kwete door. Inanga wenzi vanhu vakagadzira rimwe dhoo. Kuzara kwavakaita kusvika padhoo, vanga vatori rimwe dhoo rakavharika, iro dhoo chairo rakavhurika. Unosvara kuti muupenyu zvichida munhu unotozviziva kuti chinhu chinofanira kunge chiri changu, but pane vanhu vakamira pachiri. Promotion inenge yakatouya kudhara, but kune vanhu vakaenda nerweseri nemamwe mashoko. Zvichitozivikanwa kunzi iwe ndiwotori qualified panzvimbo iyoyo, ndiwo wakarimbiswa, ndiwo unofanira kungochigamuchira chinhu ichocho, but wakazongoshandisira nyaya chinongonyarara. So pomwe pacho haisinya kuti dhoo rakavharwa, pane vanhu vakamira ipapo. So vauya nehama yavo kuti vapinde, hamusi kupindika nokuti makazara kusvika kudhoo. So vanhu vari mumba vanoparidzwa naJesu picture chechi naye
Vanhu vari muchechi Jesu anokushumira. Saka ndakadiscover kuti unogona kuzoita problem kuchechi kwete kumba kwenyu. Kumba uko atotamburwa nevanhu vakati handei kuchechi. Kuchechi ndokwatova neproblem yekuti kuna Jesu wacho hakuchasvikika nekuda kwetaipi yakafanira uya kuchechi. Iripo taipi yekuti kana yatombokutangira chete zvinhu zvekuchechi apapindike. Kwete nokuti Jesu haasina kuda kudhora rakavharwa. Kune vanhu vanongomira as a blockage. Zvichida with this understanding havasi vanhu vakamira kudzivisa munhu uyu. But iwe semunhu ukarizena semunhu ukashayiwa pfungwa yaMwari, you can also be a blockage to yourself. Saka Bhabhuri inoti akatumba muzembero futi panjere dzake. Idzo njere wakatodzipiwa, but hauna kudzipiwa kuti uzembere padziri. Nokuti rangu rinoti your mind must be renewed by the word. Kuti ukasatendera shoko raMwari kushanda pfungwa dzako dzinoshandira against your life. Pamwe pacho hauna munhu ari kukudzivisa, iwe pachako uri kudzivisa upenyu hwako. Hauna ari kukurwisa, but iwe wacho unozvirwisa. Nokuti une mamwe mafungiro asiwo. Anomuza shoko raMwari Mwari ndovakati let the birds fly. Nanasi ostrich aibhuruka. It is one of the birds. Itori shiri ostrich. Mwari vakati let the birds fly. Ostrich is one of the birds, it doesn't fly. Ukataura wait to me, I didn't reason it that way. Because ndege haisi klasi zvinhu zvakati zvisunge. Ndege inogona kutakura ostrich anga asi kusunga iwaya. Ikasunga naudeva. So haisi nyaya wait. Vanofunga clue yekuti zvakafamba sei iri pana ostrich wacho kwete dhimoni. Watasha zvakaita ostrich, it's so big. Kweso chidiki. Musoro nongera mind knowledge. Vanhu vangu vaparara nekushayiwa zivo. Kwete kuti nasatana akaiswa pasaidi zvadza vangu kufarira kusaziva. Ende Mwari achitobvuma kuti ndevangu, asi pakuparara varipo. Ende chikonzero ngasicha kwese kwakuna chiri kuvaparadza kushayiwa zivo. Dai mombe yaiziva simba rainaro, hakuna akamufana akaitungamirira mombe kurima munda. Muzvitonza remombe ine power, but panotodiwa akamufana akadikana negrade 3 kanorudza kuti famba ine pana pamutsika chipagifo kanoziva direction kuenda nawo. Avachamuri simba, but vakaenzwa isimba iro vanouraya futi zvavanofanira kuita. So neimwe nguva vadzivisi vakamira padhoo, usati watsvaga kuti pakamirani, ivo wakamira sei. Paunoita kunamato kuti Mwari simukai, vavengi venyu vaparare, hausi muoyo wengu waJehovha. Pavavengi vaJehovha vaunoti vaparare, hausi mugurupu racho. Ungamudaro uriwe kana kuti ndiri ndakamira padhoo reupenyu hwangu, nokuti unozviziva pamwe pacho haudi kuti uprofitwe. Iwe uri kuprofita welife yako. Zvingani zvinoshumirwa zvaunorarama nekuita. Handasitava nyaya yekuenda kuchechi, nditaura nyaya yekunamata kwacho. Izwa munamato nekunamata zvakasiyana. Okay, Matthew 6:6. Kana maakunyengetera pindai pakavanda muvhare dhoo. Mwari anoona zvamunoita, achakuropafadzai. Kwete anonzwa, anoona. Kwaanenge achionei ndichitaura. Kuti apa level kuti anoona chiri kutaura kudarika kunzwa zviri kutaura. Why? Nokuti wandi kuti mubairo une chekuita nechiri kutaura kwete zviri kutaura.
Muupenyu zvinoda kurega ndikudzishini chichi. Pandinokuda kumba ndichienda kwandiri kuenda. Mwana wangu anotamba neshamwari dzake saka vanombomushedzera vari vese. Teti, mutunzirawo machips vese. Shamwari yangu divine shamwari dzake. But pandodzoka nemachips manheru. Vamwe havawani. Haisi nyaya kuti handina kuvanzwa vachishedzera ndavangu. But zvingaite rekuenda mudzimba dzevana vachinoati machips. Manida ana understanding yekuti vana vanyambo vataura vaitedzera mwana wangu. Yeah. Relationship ndo yaakupindira machips kudarika request. Amen. Apiwe ashedzera. Anopiwa watogara naye. So paunoita prayer enda ruzivo kuti kutedzera vanhu vanonamata. But arikukopa vana vangu vari pakati pake vari kunamata navo. Relationship ianswer pachayo. Saka the Lord's prayer haitanga nedzimwe nyaya itanga ichiti baba vedu vari kudenga, our father, baba vedu ito relationship. Kuzoti today bread yai part 2. Chingwa chaishi vanhu vane nzara ndechevana vacho. Vaita nzara. Haupiwe chingwa nokuti wakumbira chingwa, chinopiwa vana vacho vatanga vati baba vedu. So kana vasiri baba vako ukazoti chingwa vanonzwa kuti kuda hake chingwa but haasi wedu. Vana vekwanechidzo vane nzara. So pato hapasi kupindika pane vanhu varipo. Vandinofara kuti murume uyu nyanga arikutadza kupinda ane vanhu vaanawo futi. Mulife zvinhu ngazvikaiso. Ngapaite vasina kufarire. Ngati ngapaite vanokufarira. Ngapaite vasina kugamuchira. But ngapaitewo vanokugamuchira. Rimwe dore life munhu. Saka uchinzwa Jesu achiti I am the way. Imwe road is the person. Bible pane panoita senge rinotisha kuita usimbe. Rinoti kudii? Kumbira unopiwa. Ipapo anongotishanda. Ticha nokukumbira. Gogodza unosaruriro. Tsvaka unowana. Zvonzi kana watsvaga ukashaya, ukagogodza wakasavhura, chiita kagemu kekukumbira. But ndakadiscover kuti level yekukumbira nemakumbiriro akasiyana. Ino parinoti gogodza unozarurwa kune imwe noko yekuti vanotowedzera kukiya nemanokero chete. Itori art kugogodza chaiko itori skill iart. Kune manoko yekuti vanhu vanototya ndakuda kukutsvaga kuti wani panzvimbo. So padoo pane vanhu vasiri kuda kuti upinde, but iwe uchiitawo vanhu vane shungu yekuti zvakuchiita. Ndabasa nemunhu ndozvinomatira mwari wangu. Mwari wacho ane basa nevanhu. Bhaibheri rakuti pakatofa Mozisi, Mwari vakaburuka kudenga naye vakaenda kunoviga Mozisi. God himself begged Moses. Mwari unonamati wanoenda kunhamu. Vhura bhuku raDheuteronomy. When Moses died, akavigwa nevanhu. Till today, hakuna muziva vanogwa naMozisi. Why? God came down and begged Moses. You are really unamata Mwari wako musiadenga. Pane vasiri kuda kuti upinde. But panofanira kuita vanhu vane shungu yedzekuti upinde. Be a good person. Itori part of answer in life yako. Mukadzi womuprofita akanzi inokumbira zvitini. 2 Kings chapter 4 inokumbira zvitini mucommunity. Anointing their prophet. Zvitini mutsvaga wega maringe mataura aunoita nevanhu mucommunity yaunogara.
makontena abve pa-anointing anobva pa-character. Nokuti paunokumbira zvitini matauriro nekuleta kwaunoita nevanhu. Prophet vanoti mafuta achawanda but anokontrol nekuti wawana zvitini zvingani. So iwewe pachako utori container pamwana wekutsvaka. Akada chiinvi chizhinji chachina basa uchiwanda. An empty jar unogona kutorimwa. Ini takura unonzi kumazoa kumamaino saa mining community ndekuti munorarama as one family so mai mune muchizivana sei. But aishandisira mai vangu kupfuga pera vaindipa chitini wonditenda kwamairosi about 5 houses away unopiwa kukumbira hofu. Saka ikafunga pakati apa hapana nehofu iri padhuze. Inga tichizofamba kuda kwamairosi kukona pakati havana hofu ndopanoziva kuti haisinyai hofu chete. Mukatodaro uri panext nane hofu wakawandisa. But nokuti hamutauri mese munokumbira neufoma kuna. Relationship ine chinhu zvainovhura. Kwete prayer, it's good to be prayerful. But the relationship that is paralytic. Haana power. But chakaita kuti azopinda mumba verse 5 yati B. When Jesus saw their faith, not his, their faith, he said to the paralytic, don't worry about that. Jesu anatanga aone murume ane dambudziko. Anatanga aona kutenda kwevanhu vane murume ane dambudziko. When he saw their faith, paakaona kutenda kwavo, he said to the paralytic, chikavhura meso aJesu kuona dambudziko kutenda. Dambudziko redu tinowana dambudziko kuna Mwari toviga kutenda kwacho. Yeti haone dambudziko, anoona dambudziko through kutenda kwako. Wesaikuriswa naJesu, Jesu nyangwa ari ane simba, aipa credit munhu waporesa, hanzi kutenda kwako. Anomutswa Jesu achipazvona ngati nepawa takabva kudenga. Aimira zvepawa nedenga rake, oni but uyu munhu anotenda. Your faith, when he saw their faith, vanhu vakuiwa murume uyu haana power, is paralyzed. Saka vaenda pamusoro perufu ndofunga vakamugadzika pasaida vakatanga kudhiga kumeka eho kuti munhu yapinde. And Jesus saw there, not his. Kureva kuti dhoo reupenyu murume yaiva network yevanhu vaanofamba navo mumasi. Jesu achida kuparidzira vanhu zvanzi vakakumbira bhoti raPita aine simba nepower rekuita munana neimwe nguva akambofamba pamvura. But ane nguva yaanokumbira bhoti ane simba rekufamba pamvura. Kureva kuti nyangwe minana iriko iva munhu anotaura nevanhu. Nekuti pamwe pacho hapadi munana panobuda bhoti racho. Why? Nokuti dai Jesu akangofamba pamusoro pemvura akatanga kuparidza kwakusingamire munhu kurwizi. Vanhu vaitopedzisa kuti haasi munhu chipoko. Saka Jesu nokuzvisa level yevanhu akazati pana hapadi munana panoda bhoti ravakajaira kutsika maviri. Saka Jesu akasamura anogona kutaura nevanhu akakutambira mumamiracles anomuza vanhu. Zvaita kuti angosvika kubizoona vanhu vakaungana anaPita vane zvavakuita ungomira pamusoro pemvura utanga kushumira. But hakuna munhu aimira. Hakuna aimira. Afamba nevanhu vakuziva ndopanoti yangu vaikuita minane yekutsika pamusoro pemvura ndichifamba. So murume uyu ane dambudziko, breakthrough yeupenyu hwake inetwork yake. Why? Nokuti haana kubva kumba achifamba. Mulife une distance yautakurwa nevanhu. No matter how educated you are, no matter how intelligent you are, there is a distance in life where you meet people. Unazama dambudziko rokutanga rakaonekwa pamunhu naMwari iloneliness. Mwari ndokubva hazvina kunaka kuti munhu ave ega. Ivo varivo vane munhu. Vakadi kuti kana vashama chero une musoro zvakatovharana. But Mwari vakatoda tsitsi munhu ane Mwari. Mwari vaina Adhamu ndo vakati hazvina kunaka kuti munhu ave ega ivo vainaye. Mwari kana kungoti kana une munhu ane basa
riche uneni pano zvinoita mwari vakataya problem yangu manje hakusikushaya kunyamutendeka nandini ukushuta munhu kuti vachibatsira munhu asina munhu zvanzi vakatsvaka mubatsiri akafanira ndokubva vashayiwa ndokubva vadzoka kumunhu asina munhu kupfora mumbavhu kuti munhu asina munhu ave nemunhu paikuda munhu mwari haana kuenda kunosika munhu kuti vape munhu asina munhu vakaziva kuti zvemunhu zvinotowanikwa futi kumunhu iye zvichida breakthrough yakauya kudhara but wakaivhara ndiyo because hautauri nemunhu enda uda basa nemunhu chakanakira hanzike kupa kwemunhu ndochawakatoita mwari aisiya denga ratoenda kumba kwaabhurahama munhu mwari afika kubatsira vanhu Bible unoti he became man akaziva kuti as God I cannot help man but I must become man to help man. He became man. Kuti aende paKalvari atifire akatotanga ava munhu. Kune nyaya dzekuti dzinotoda munhu, dzinotoda teamwork, nyangwe mwari aripo. Baba unoti mwari waingoti let there be light, vachitaura zvinhu vada kusika munhu ndokubva vati let us ngatisike. Kunoti mwari atoshanda netimu yake. Pane paanoita zvinhu zvake kozoti vauda timu rangu let us. Iwa hauna network, hauna team. You believe kuti zvinoita. Ndikazvinamatira mwari wangu ndikachema kuna mwari kwaanondidzwa zvinoita. Jesu kuti denda rivhurike mweya mutsvene uye pamusoro pake haana kuita prayer of fasting. He was led by the Spirit kuita fasting kurenje. Spirit yakauya rini akaenda kuna Johani. He is greater than John, Jesus. But akazvininipisa akaenda kuna Johani. Akandopinda ministry ya Johani munhu. Babhabhatidzwa baba noti achibuda mumvura. Denda rakazaruka. Mweya mutsvene akaburuka sejiva pamusoro waJesu. Kuti akareceiva through humility. Aikona kuti Johani mudiki mwari ndipewo mweya wangu ndiite basa. He visited John. Kuti John to ministry ya Jesu, he was an open door to receive the Holy Spirit. Oh yes. So man is a door. Oh yes. Kune zvinhu muupenyu zvisingauye kwauri nokuti une simba nokuti wakangwara. Batuti nokuti une vanhu vakaiswa muupenyu wakuna Mwari. Saka unonzwa vhesi ichi chikumbira unopiwa. Unonzwa zvinhu izvozvo kana ukazvitsvaga uzviwane. Nokuti vhesi rekutsvaga ririko. Dai zvaingowanikwa nekutsvaga raigumira pakuti tsvaga unowana. Yovharwa chapter. Mwari nobva unotaya vanhu vakatsvaga vanongona kufa vachitsvaga. Chikumbira ka upiwe. Nokuti kune vakatozviwana vaanazvo. But ngatikukumbira subject wobeda kuti tichwana. Saka nyika dzekuAfrica dzikada kukumbira mari kunzoko. Vanotsvaga vanhu vakafunda vanyora tsamba dzacho. Hamonzi nokuti afa kumuna tipewo mari. Panoda kachikuru kekukumbira kachikuru. Mene muzikupuza uida mene zvinonzi chi. Nyika dzekuAfrica tinopedza but mapigiro acho. Anotsvaga vanhu vakafunda. Apangotiwo wana munhu kana kwabushu dziva kupfekwa mbiro tafa. When Jesus saw their faith, saw man is a door. Pamwe pacho kuti Mwari vataure newe dzimwe nyaya dzeupenyu hwako, vanotoda kuti Maria adane naJosefu. Iwo inaimbobvunza kuti Maria akasarudzwa kutakura nhumbi yaJesu nokutaira mhandara. It's one of the faiths, but the key fact, she was in love with Joseph. Yeah. I will prove to you. Relationship ya Maria na Joseph no number one key yekuti qualify kutakura pregnancy ya Jesu. Why? Jesu ni zita rake anonzi mwanakomana waDhavhidhi. Luke 2 ukaiverenga inoti Joseph wemba yekwaDhavhidhi akatora Maria
kuBethlehem. Jesu pachake mwanakomana wa David through Joseph. Number 2, Basara Joseph naturally was a spiritual meaning. Basara Jesus spiritually explained. Joseph waira carpenter. Carpenter anushanga nezvipikiri nemapuranga. Jesu basa rake richabatirwa pazvipikiri nemapuranga kwa Calvary. Basa raJoseph panyama ndo basa raJesu pamweya. So Maria wagona hapo kushibata bateka rupaninya. Relationship yako mbe. So daime akapigwa na Joseph aramba. Ani ngasina kuramba Mungu. Muramba mwalimu Mungu. Mwaya asikuda mandare mshanda nayo. Aluda mandare ludana ne Mungu wakatuma kutubashande nayo. Lineage ya Yesu ina Maria ina Joseph. Maria alikuja ku lineage ya Yesu. Asiweko akapigwa na Joseph oruzi kwa David. Saka lineage ya gale jifamo nikakabirika nini shikashika kwa Joseph. Nina ndara kutaibira kama kupimwa cheti tatu. Kuramba Joseph, kuramba assignment. Jari muno babali muno mauri mune vana varimo. Bata wawane kushwade mukadzi asina vana ivavo. Kutangitire vana ivavo. Vanokuziva. Although when you wake up, no one is for you, but very well. Mwara nisi ya mwisho zako, sio tunao mwangu tuziwani. Lana ndio hapo sisi ndio hapo, wakafanya ndio mtu wako, badita weka tu. Kwa nini wako ni mtu wako, wana wako wali mauri. Mwara kama ungamiti mtu akamnima, sisi wana yao. Itakupe wana wako. Aunupa sehemu yako. But kuna mtu ananiambia kiti wimbo. Munaido. Muruma shirika mtako na mtako mfamo. Nyambani problem ali paralyzed. He's a good person. Tinema nobody can really that kutibali Peter. Ani na muda bata batika soma mojitu. Ushaya haki patani pa Mungu. Kule Mungu wote Mungu batira ngeti na opati Mungu. Wale kuna mtafungua mtaita mtasira. Watu wote kuna watu maisha mtabita shushu. Mangwana anu hata kwa shaki. Rafi muda Mungu. Sababu kana students lokuti kumbira wopiwa as statement le usimbi. Statement ngo le wakuti kune wakaone wanyashana wale wako wanashujwa kuchaka. Sasa kuna wasichaka ujiwani. Ila noti chaka unowana. Dora kati kumbira unopiwa. Ko vesi kukumbira inochaka ida na maisha nokuchaka eda le kukumbira dele. Chiri pachela kuzimwe nuko na kusika mkufuti chaka. Ende ziri ko bazinowa. Elisha akatengera Elijah. Unoti haziziwe kuti Mwari ndiye anozodza vanhu. Nokuti Elijah akazodzwa naMwari. Elisha akadimbe namukoma akati ndiwo Mwari ndizodzei. Akatevera munhu. Ende chiona kuita kwaMwari ndokubva awana double achitsvaga kumunhu. Akatsvaga kuna Mwari haana double. Pane zvakaiswa naMwari muvanhu ndotora kwero. Saka wakaipa mukushanyira kungowa munhu ari rafu. Waenda kuona matamari ndiri wakaramba ndi pakudhara. Jesu ari pamuchinjikwa. Imwe mbavha yakazviona kuti tinenge tafananidzwa panapa. Tese tarovererwa, tichisvikirwa mate, tikwanzirwa,
Tatu kwa makini na utarero unamchiji kwa. Mkuru unabatsira. Ubachishika na mako yo mu yimudira. Ari kuchishika kuna ari pasemu level na level epili. But imbava yakura pamoja. Baba ino una. Baba, kayo zona utakuri ni roho kudara. Bana nikatambisa mukane udinga ipindite beta kukumbira hii anishipikiri. Ari kuti wanati ndio ari kuti ishe. Kugona kuona ushipa munari pa level nikia. Mwara ni tsika kuunza vanhu vanokubatsira sekunge unoda kuti wabatsira. Abudza Joseph anatangara pandira hopidza mambo. Kwa mambo unotaurwa zita rako nekutaura pandira hopidza kuna asina basa. A fellow prisoner like you asina reward yako. Iyo ndio munyama ndio tinowanda imanje baba. Andidi kuitiswa kai. Andidi kushandiswa. Kuma kushandiswa kwa unakushandira. Inasema na nzuri. Pekuni zinaita chino chitabitiswa. Chakazobuda after mukitiswa. Vazhinji vakademba kuti vakaitiswa. About 4 months ago ndiri ku UK. Dore kwenda ukima wira rakaita rakauya ri dore kwenda kuota force kubatsa panako. Akashati kubatsa kuyebe nabo vana vandi vazive. Vangotavozwa chipa Facebook. Kuzimbabwe iko kwaita namo. Lama dzedu zokuta force dai munoparidza. Ndakanoparidza kuna managed Tinashe. About 2015. Vanhu vandongozondirangarirawo manje manje. Tine holiday tinoenda kuti mubuya ku UK for a month. Takaenda kunamo takananga ku London baba. Ile ndio ngoni kule namo tukaenda huko. Batari kwa unasito hiyo mti a platform to a big conference. 2014 ndakabwenda kukiyo ku Nairobi for a month. Uruma invite ku Nairobi and kushona. I wait to pass through my Simon by YouTube over almost by the street. When I'm going to Tawana, you must call this man to Kenya. Or like for a parent, they will put other changes. Take it up Nairobi. Don't know when I say, who get better. You don't need to do this as yako. Unapanga hopete mumsungu akupa ubadagwe. Janzi mambo yako kama msungu yake kipatikana kujeni. Yes. Iko shashi ndakapanga. Zita hapo bamilipa mambo. Akashaanza kusina chinopata. Bora Joseph lependa kwa chigaro chake. Tene munasina batari. Munamato wako ni kuchimba mmewa dai mwalimu ndirangarira. Makarabia bogdara. Sasa kwa nini midrasha inonoka? That's not true. Bana wanonoka kuziza kupindura kwasho. Abunza tani ukaunachona wapindura mtana. Bana wanonoka kuziza. Oza kumwe kuziza kumwe ni machiti kukura. Oza akoma na kumwe ukapika msika naka nyara. Anusada ninga chitopindura. Aba nyara. Boza kazomdenda uzofana. Kunyara chai kutawa. Bati kumunali macho ndiano tuzoke kana mnalira. Ila kakula na mai wangu kuti paiti pakwara yenzi. Ubeta msikanzo kwa mwana. Obosi na uwo waitanisho. Ufuke kutaiswa yetu wa misiti unijapata. Ile peto wako unjisio. Kwa hivyo utaniswa wangu noza chechana. Abana misiti ya wataona kukutalisa mgani. Masina kasanga wako wa Mungu. Maturity no good a message. Basi misiti ya wataona.
Luke 17 verse 11, Jesu akazoti kuna umwe varume manje vakapere kuti 10. Endai munozviratidza kwapristi. Bible rinoti vari munzira ndokubva vapora. Haana kuti receive your healing. Haana kuvati be healed right now. Akavatuma mukutumika pandokubva vapora. Message yati go and die. Andi munokubva vapora. Pane kuti Jesu akokutira adzoka kuti ndatikudii. Akatomubvunza kuti pamwasadini. Iyo message yati go inoti kama. Umwe kunzwa kune chekuita nemashuriti. Nyaya wani unoona kuinzwa zvakasiyana nekuti wakura kusvika pati. Pedu ndombosha kuti magadheni ndo. Aitienda kuridze kumba kwagogo. Vairara vabika zvokunzwa kugadheni vaiswere kumagadheni. Mapota abikwa ivaendo kuti airara ngiche takawanda kwakomana pakuiti. Vaibva vadzoka futi kuti zvamurimi mokozodya nyama. Unozva zvinoreva. Kuti zvamurimi mokozodya zvinoreva. Asi matauriro avo ndekuti zvamurimi kuzodya. Zvokuti zvona zvinoimukira zvisakubatuta. Zvatirisi. So mumwe kunzwa une chekuita nezera. Jesu paati endai kunanzwa kuti dzokai. Yet listen, kufunga nai vachienda vakapenya mtu yaanzwa. Ishe vati hapana kunzikana. Anoenda kupi? Vakadzoka manjani tuna Jesu kwa mwatu. Sasa haadi kutunzwe message yataura datunzwe zvazvinoreva. Zvichireve iye wacho Jesu, he is the way. So pavanzi pindai munzira muende munozviratidza kwaprista, he is the high priest of the New Testament church. His other words arikuudza kuti munofanirwa kuenda kuprista anoporesa inini wacho. Munhu idho. Zvimwe zvinhu zvauri kutsvaga, mari yauri kuda yakauya, but haina kuya iri mani, akauya iri pesa. Ende akauya wacho, anga asina mari yauri kuda. Jesu achimwa mvura patsime nemukadzi. Mukadzi uya anoti maSamaria nemaJudha adyidzana. Ndobva azotaura kuti takamirira Mesaya. Iye anyimani Mesaya. Takamirira Mesaya. Mesaya akauya achatiudza chokwadi. Ari kutaura naMesaya akauya. Iye achiti Mesaya achauya. Chinoita kuti ati Mesaya achauya tichamirira. Vane tsika yavo maSamaria nemaJudha adyidzana. Ndakanobatsire bishara yetu bitipa. Indai kuzvifungawo kuti Jesu muJudha kaya. Chikadaziva kuti munatora rudzi kuna baba wake kuti muna amai. Unoziva rudzi rwemunhu ruri kuna baba kwete kuna amai. Jesu asi mwana waJosefa. Unoziva Jesu asi mwana waJosefa. Josefa paaitodana Maria, Maria akane nhubu yemweya mutsvene. So mweya mutsvene asi muJudha. So mukadzi uyu paaiti maSamaria nemaJudha ari kuona panyama chinhu chemweya. Saka ari kupotsa mhinduro yake nokuti ane maonero epanyama. He cannot men not receive things of the spirit. Saka iye ari kumirira Mesaya, iye Mesaya akauya nokuti iye ari kuona muJudha. Musikana paakanyamata Mwari ndipiwo mukomana akauya. But haana kuya ari type yawaida nokuti achazova type yauchada. Saka iye somuSamaria but mukati umu mune muJudha. Saka uri kuona today hausi kuona tomorrow. Type yauri kuda ndo yakauya but haana kuya ari type yacho. Unesere kuti ndiro dzatiri kuchemera kuti Mwari answer. Mwari dai mandivhurira door. Rakavhurwa. Door racho munhu. Ende munhu wacho uchimutarisa. Iwe uri nani pana iye. But ndiye door rezviri nani life yako. Kana Jesu ari Ishe umadzishe. Werudzi rwakwaDhavhidhi. Chiona ari kunzi baba wacho manje haasi mambo ndikapedza.
Ushinobva wavigwa muna kapenta waJesu. Chirega ndikuudze. Murume wekupora kwake kune chekuita netype yaaifamba nayo. Akafamba netype yakaonekwa kutenda naJesu. He saw their faith and he said to the paralytic. Chakatanga chaonekwa kutenda kuti munhu ainaro. Network yako kazhinji ine nyaya. Ilogara unomushawa. Saka ndaiona vanhu vachiona bhora munomutambo mabhawa. Saka ifunga kuti mawebs acho kumushaafiki. Chikatazoisa sora tikaisa dish tikuona bhora mami yuri kutamba musha kwedu. Saka vakadiscover kuti mukashaya chinokonekta unofuta zvinokuitirwa vamwe chete. Chenzi chamukuona kuti tinacho kunomushawa. Waita nomusungirira uka makasungirira kuno. Wezi racho harisarudzi unotofuna neparuzeda. Amweita dishi rako wakutoona mami yuri yako. Inono wakumusha iku. So, miwirikana yaunochemera yakafungwa kudara. But wanotanika vashandi nevanhu. Mwari haakupe munhu waunoda, anokupa munhu waanoda. Kuti uzoda. Zvakafanana nevana zvo. Haupiwe mwana waunoda, unopiwa mwana wauzoda. Usiteke yaunoda chaiwo usatoibereka. Chauinacho unozoona kuti ndichangu kumhanu but yes. Vakaenda pamusoro pemba, the normal way kupinda nepadhoo. Life yasvika palevel kuti zviri normal hazvichaita. Ndenge zviri normal ndezvekuti ukafunda zvinhu zvako zvoita mushi. Kana wakanaka wobva watongotsvaka wobva watorova. Ndenge ndoti zviri normal. Hazvisi normal way. Ukatarisa type iri kumba netype iri panze inormal shuwa haiko. Ukaenda muhodhi wasina neumira muhodhi. Dai waite ndogenda netochi darisa mafesi unoti. Wanaka vapanze. Hazvisi normal way nazvinofuna nokudaro. Pakashaika nyasha dzamaurira panze uri wemukati uira panze. Amen. Parikoma kupinda mumba padhopa tinopazara vanhu. Izvi zvaifanira kuita normal kuti kufunda kwako nemuroviko kwako kuti wana basa iroro but vari mukati vanobisa hama dzavo dzinofunda sei. Zvinormal hazviko corruption kwese. Samweta vaizei corruption kuti vakafanana newe. Iwopiwa position iyoyo uone kuti unosiya hama dzako. Iwewe wosiya hama dzako tora isusu iwewe ucheni. Usikirira ndishikuru. Zokusiya hama dzako tora iwewe. Ndikwanise. Iwewe zvako vanopfa dzinozvigona. Kuti hama dzako dzizoita marovha zvinotora vatoro. Pakudanyasha dzamwana. System iyi itori normal yokuti unotanga newe kwako. Pari normal kupinda napo padhoo. Pazara vanhu. Ndaitarisirei kuti kana wafunda wapasa mabasa vachingowanika ukapinda kobuda kopinda wausvika pakushaya basa nekufunda kwacho uchitoudza wakafunda kwazvo saka ndiri kubhadhara hurumende nezvisima kuita rovhara karembeki kudaro. Dzaiva nakuqualify dzimwe dzacho hurumende nezviita sizvo. Iwe utoda chero pauripa. Parikomawa vasipindana. So Bible tells us the race is not to the swift, nor the battle to the strong, but time and chance are given to all. Amen. No opportunities acho. Asikuya kwa wewe. Bado wakafitwa nazo. Wale mtu wakati qualify, wakangwana wakarongeka, but padole mchacho. Vita ichapinda. Amen. Kwa hapo usia Mungu achienda ukatira somunyo zokabani mweuchina.
Hauna choice kuti unoenda kwacho apite. Hazvisi noma ufunge. System yepanyika isisi noma zvekudaro. Vanhu vanofanira kukindwa dhokopinda. Munhu ane problem anofanira kuvhura kuti aziva vapinde vanange kuna Jesu vanange havachadaro. Ne problem yako ni wakamukia kwa chinabirwa neshoko nenda kuti kurapa panze. Powerful glory kuna chitima rikashera. Saka akaita shamwari dzine mindset yekuti ezvinomupai naJesu zvofanira kuita. Kana Jesu ari anoda kuti uzota nenyasha, kana tikaita mhosva yehouse breaking akazokupa mhosva dzedu. Handi pamusoro pemba tinopasa imba yemunhu. Haisi imba yavo iripaswa namunhu. Vakasvika palevel yekuti kana iri hosha taamika muna Jesu wacho. Hosha tiri kuramba takatakura munhu yakutiremera. Ndobva vaenda pamusoro pemba vakatanga kurova. Ndinoziva kuti pavaitorova marara inge mukati. Marara ndo akacreata space. Because munhu adi kudolewa nemarara kani chechi. Saka pavaitopasa vaitosununguka. Izvozvo zvinenge marara zvinenge zvisina basa ngazvipe mukana mulife. Imba ngaivakitonditengesa doi nemapuzi. Izvozvo zvinenge zvisina basa. But nongoti yako yaina Jesu mukati. Vazvikirete mukana mulife yako. Open a door ye breakthrough. Nechinhu chinofanirwa kutarisa. Watakunyemba zviite. Wati zvikasashamisa asi Mwari. Zvakaita nenyasha. So vaipasa rufu. Ndumba vaikufuka kuti marara aenda. Ende ungavatone nyasha, unaenda pamusoro pemba kutimira. Saka kana wafunga zvaMwari wada Mwari wako. Mwari anotanga kutoshanda newe chiri panze. So vanhu vaizoti kubalika kwemarara. That's why Bible rati vakabva vadzikisa hama yavo pana Jesu. Unoona kuti pana Jesu pane space. But murume naJesu kudhiwa hakuna space. People were present, they were not in his presence. Kuchechi zviriko, vane umwari havamo, but vanoda Mwari variko. Kuna anotouya kuchechi kwete kufanira dzimwe nyaya dzevanhu kwete dzamwari wacho. Anozva kuti yameni ine 4 weeks. Anozva na weeks. Kuti dzakatoigadza uchaziva. Andopenya kuti ane mazuva 3 weeks. Haisi kuchita. Kuchecha kusidenga. Kandotigera mati akandidaro kuchecha kusidenga vanotodaro. Marara kwete no marara. Pavaipasa zvivira mukati ndozvaita kuti vanhu vacreate space. Zvisina basa kana une shungu naMwari anoita kuti zviite basa. Marara ndo anoita opena. Saka vakavhura pamusoro. Jesus saw their faith and he said to the paralytic. Chakaita kuti Jesu aone dambudziko kutenda. So tinofanira kuva tisingafanira kupera mauri. Vamwe vanotenda kuti zvinoita chete. naMwari zvinobuda zvakadaro. Proof hakuna Mwari kuti ndinotenda. Nyangwe varamba kuti ndipinde but nokuti ndinotenda. Ukana unofanira kuvhurika. Vanhu vakabreka pamusoro vakadzikisa hama yavo pana Jesu. Kudhiwa hakuna kupindika asi havana kupinda. Problem yavo ungotsvaka zvinoma uchiti unofanira kuti Mwari kutoda umunana chenu. Zvinoma zvakarongeka zvacho zvemapepa varikuramba. Ndauda pekuti vati vakangwara vanofanira kubvunza kuti vachigona sei. Varefu ndo vakasara vakubvunza Zakeo upfupi. Ndimazomuhosta atseka sei nyumba iyoyo. Mamwe notsi zvavatore pauri nekupfupika iko. Nekusangwara iko vakangwara ndawo ipauri vachigogara so. Lakini zvinofambiswa sei. Vakabreka rufu vakaidzikisa hama pana Jesu. Kudhiwa hakuna kupindika but munhu akaita sei? Akapinda. Mwari ngaakupe dhoo nyowani. Ravakakiya reJeriko harina basa. Paucharumbidza Mwari wako masvingo acho ngaave dhoo. Ngaive nepasi kusvika munhu apinda mukati. Yako yakuda munana nokuti
vachiya madhoese vakuvharira mamusango kuti vakaisa munhu wavo munhu wavo zvokuti hakuna kupa chansi. Ati kudenga kuna Mwari. Hakuna chinonakidza chekuti muenvironment yaunonzi zviite Mwari wako kubva aita kuti zviite. Varengi vasvika pakuita meeting kuti amuvhurira mukana ndiyani. Utaiwa tinomuvhurira zvafamba sei? Tazokushamisika. Faro akambotuma mwana amai ananyamukuta. Titendai pakubereka vakadzi vechirwa. Murai vanhu. Ananyamukuta ndo vakatangura testimony futi kuna Faro. Zvanhu vakadzara vakasiyana nesu Ijipiti. Ava tisati tasvika kunovabatsira, Mwari wavo akanopa simba. Faro anga arongeka kusvika palevel yekuti haatumi munhu ane bhedha kuurayira mwana. Anokutumira munhu akatrena kukubatsira kusununguka kuti akurayire. Bosi kana une nhubuka ukaona nyamukuta unofara. Gokumuraitere gogoa project yekurayira. Vakatrena kukubatsira, vanhu senu vakasairwa kukurayira. Mulife izvozvo zvikwanire. Vanotora shoko nodzidzino irema. Kune vanhu vavaisa padhuziso. Naiwaiziva zvavo. Vanhu vakadzidziswa kuti nekubatsira munhu kusununguka ndobva kutuya kuseni maextra lesson. Chiurayai futi. Mwari ndokupa antu zvataurwa kuseni kwemba. Chakatipira Mwari manje. Ava vasi kuziva kuti tarongerwa. Mwari ndokubva angoya ndokubva ava pasimba. Ndekuti musati matombobatsirwa nanyamukuta ngasvika chechi kakuyamo. Rimwe dhora richada kuti ndingirionewo ramba kuti Mwari ndipewo simba. Nokuti vanhu vati vari asaindi kundibatsira havachada, asi Mwari ndiri mubatsiri woupenyu hwako. Ndine sizoni imwe nguva Mwari akatitrena chimwe chinhu chekuti vanhu ngavakusiye uone kuti ndokusiyai. Why? Nokuti ichwa shoko raMwari nderezuva nhasi namangwana. Kana muprofita Elijah aifigwa nemakungu mubako, unoti kwakusina vanhu avaingonga savi, asi Mwari wakaida munhu wake kuti chibuda mulokesheni unogara mubako. Mwari aitozva kuti muoni vanhu mulokesheni vanokasana kufundisa, but Mwari ari pasi nemuranda wake ndobva vasaina zvinomupariko. Zvokuti hakuna aigona kumira manje titi vachengeta mabhishopu enya dzashiri. Nokuti vanhu pane paunozotaura zvokuti unzwa kuti vakomana mufundisi uyo vakomana tisu vavane vachida zvinhu zvedu gwana vamudaisawo vanenge zvinhu zvedu. Mwari pano paanosvika kurumura kubva mukuti vanhu ngavaite anoita ega. Ndakaexperienza mumwe kuita pamwari pokuti anoshanda oza paanoshanda nemutoro. Kwete nevakuchechi vanokutendai vasingamutende. Alright, I'll give you these two testimonies that pass. Ndaiparidza parenge kuwadzana 2010 on a Friday. Mumurungu ndokubva auya akapfeka rigari yechimuslim achiti ndiri pastor kumamuslim anondishare ndienda kubevedia kucheshuka. But what you are doing uchiparidza kudai ukuita chinhu chakanaka musociety. I've come to bless you. Mumuslim mufundisi wacho ndobva ndipakira ndidivesi parengi kwete kuchechi. Mumuslim akati hatitende zvokuti Jesu kuti kudii, but ndiri kunzwa mandiri kuti you are doing a good thing. I must give you 300 years. Share pastor uma Muslim. Unoti mandakaridza parengi papasina maKristu. Ndipo pasina kazinozo. Mwari akatitsina akandirumura kubva kuti musatarise kuvanhu vanewe, tarisa kwandiri ndinewe. Mucovid manje omukuru ndokubva andishenza pane rimwe bhengi ronzi Metropolitan School kunanzi Dr. Enoch Kamushinda ndokubva andishenza kubhengi wazvanzi inini ndiri musavada masavada munoaziya naye ndovadaita voyesa avasiraiti unochiparidza wabatambira so vakakamira mveranda neshopu kuna Facebook. Shungu idzo dzakandipira zvakanaka. Saka unoti mazuva ano kune COVID, saka kufanira kuti uye kuofisi. For this whole year, when I was there, I want to pay you. Oh, yes, COVID, there was on salary bank.
300 years coming for political day, but the bank every month for the whole year. This one, the matter what's over a pair of COVID. I've seen God doing things on a level you know now. Je know mon raison, there is a way you put money can night away for those who are I've seen God doing things. I'm not saying the red out town is over with Paris 2014. That's not quite the code. The red out of Paris, the red of Paris, the movement of Vawia. The food is not from a saving that bar. That I have seen a Copacabana, or the rest of the and you look take remote. More than that, I think up on a face, they wouldn't have food. Tinato vai papo bila bakase je bana seki vai fly over. Dogo apinda mfenzi dogo tsaze muti yachi badari jinti. Yakanji driver wasema. Muna go kweli that take watu wanzale vile. I've seen God do this. Bana wakasarato iyo malipachaka nitadura. Unoti paitwa minana murenje kuti vanhu vadye mana paitwa minana murenje kuti vanomvura patombo kune ungavaramba kuprovide for Israel but Mwari harambire vake vaanofamba navo. I've seen God doing things. Dore upenyu hwako rinoma richaita zvinoma hama dzako dzofana kumira ndiwo vanofana kubatsira unokuziva vanokunyara vakakura nevanofana kunzvira tsitsi vanhu vasina tsitsi ende zvinoma kudoro pakazara munhu anotoda kuti zvake zviite kuti zvako pakuda dzekumusoro madho ekumusoro anokiretwa nenyasha dzamwari. Funga kuti Jesu aiparidza Bhaibheri ndobva atomira kuparidza ndobva atanga kudhilani vanhu vari pamusoro waibva zvekumusoro ndo zvaanoatenda kudarika zvepasi. He saw their faith. Murume ndobva adzikiswa. Bhaibheri rangu rati paakasimudzwa apora akabuda kwaambonzi upinde akubuda uzokere neitogo ende kana Jesu akuropafadza vanovhura vega mukukana ukakomborera aiwa varandoti kumaka undoita mafriends ako kumba kwatainoje kwadzana vakabva kumbodhini anoparidza parengi vakanyara vakandirampira nzairodarine kusei kuita maJehovha kwaitika mwari wako zviratidza ndovaimudza vanhu taigara pedu chaipo pedu wese vanongoivaridza paredhiuso unonzwa foni yapinda vanhu vakuramba taigara pano ingodimairombawo kana Jesu amuporesa hadzokere pakaoma pamhorambwaimo dzati vanhu vakashamiswa nasina kuna fashoni yakadai asi taona zvakadai kwaapinda nako unemesitrabo but kana akopafadzwa aukakomborerwa vanhu auninokunoda kutandana zvakaona kudaiso anoona kufata una hamene komborerwa uno unotoona waibva mugurupu yavo wadi kumuzukuru wadi kumuzukuru unamesikuru wani kwakini hauna mugurupu ravosindikare hama vanozotira hama yavo kana asati vakudza vanozotinetsa musini kuita mari chete edit wakadii kumuzukuru wakadii kumuzukuru akusema mabasa muripo Mwari unovhura tombo.
Mwari unovhura dhombo. Rino maono. Parichaita. Vangofigurana pachavo nevasina kufunda vangopiwa mabasa kuti simuka mukati imomo. Hauna wako, havangoku. Zviri normal waifanira kuti uka-apply, upasa interview, wopiwa basa racho. Iwe ndiwo wakatopasa ukanzi tichakufonera. Wakafonera muzukuru wako. Kuisa vakanzi kuti zviito sekunge zviri fair, hakuna chiri fair ufunge. Madoors ari normal, hasi siri normal. Hazvina kureva sezvaunofunga izvi. Vanofevhera vavo, vanokuita kuti nyika ifunudze kuti zvichiri normal. Kusa vakanzi yacho kuda kubepa chaivo. Apply uyu, yemubepa chaivo. Wakapasa zvinodiwa pabepa racho iro. Unoziva kuti chakufonera nanhasi havasati vafunda. Dhoo racho hariko. Asi randinoziva rinovhurwa naJehovha. Unofamba pakati pavo. Panofambira pakati kuti vamushaka ukasataona zvakadai. We did not see this in this fashion or in this manner. Handina kuvira ndaita a dream to one day I will fly. Saka ndakambogota ndiri mundege kuti udze vanhu vega kutonyara kuti mazapani pamwe stage yauriso ukarota chimwe chiro chinoti asi zvekutaura izvo zvinosekwa. Mazavanogona kukuudza kuti mundege uchienda kupi. But ndinopupura nyasha dzaMwari dzinoshamisa. Taenda kuri kusinaiti. As far as Israel, 8 days in Israel. Mugaleni ndikatoparidza mubhoti tiri Galeni. Maplaces ese anoparidza Bible physically Israel. Kwaita nemari yangu. Mwana akavhura rimwe dhoo. Munhu akanendesa kuIsrael ndakatakaona naye face to face kuIsrael kwacho. Iye aitobva kuIreland. Akufona futi 6 nekaulete katina muri busy tinoita busy rate. Pandete. Busy. Yes. Ndinosiya busy yacho ndinopinda busy. How can you imagine going to Israel for free? 8 days in Palestine or Israel for free. What are busy? Let one people. Kutoona na kutela fifth papa airport. Ndini thank you kutashika. Anapita na rota kuti one day I'll be there. Ukule zvokuti na kurota bati azviite futi. Denda kuna Mwari. Denda kuna Mwari. Kana ataura chinhu chinoitika. Kana vanhu vakavhara makuna vakavhara mweya. Havazopashwa renji. He is faithful, he is mighty and powerful. Pane vanoshandisa simba rake saMwari kuti chinhu ichocho chitoita. Akatoipisa, pane vaanoda kushanda nepower chete. Muna matono manera kuti simba rake ngariitike muupenyu hwako. Vanhu vavhara dhoo ravo. Iye kana avhura kuna unovhara. Kana nyasha dzake dzakurongeka ngavashamisire. Ngavakudzane vachiri vakavhara dhoo kuti zvakakuona ari mukati apinda nerupi. Nokuti ndofika kudhoo ngavachiriko. Vachiti hapapinde. Ngavashami vanhu kuti amukati. Jesu wanted. Apolisi wangutobuda. Kuti zviri beyond intelligence. Zvakaditswa zvokuti hakusungwara kwako, it's not by might or by power, but by the Spirit of God. Zvinokuitika zvokuti hama chaizvo dzinosvika pakuti wakabata-bata iwo uchibatwa batwa nenyasha. Vakashandisa kuti wachidhora sei nokuti kune kwavakandobvara. Pane dhoo rinovhurika pamusoro risiri normal. Nokuti zvinoita kuti paiswe mabhaibheri bhaza vari kuti munhu akapotsa apa anogona kuuya neapa. Zvinoita kuti saise mabhaibheri bhaza kumusoro havatarisi kuti unoeriko. Vakasingatarisike nezvavasingafungire. Mwari ngaakuitire. Udamunamati nevamanera anoirikana.
Mwari wangu chiratidza muupenyu hwako zvaisimba rakawanda. Rimwe dhora tungaidzurwe naye anoti kana ndavhura hakuna unovhara. Ngavarambe nemichana yavo. The race is not the swift, it's not the battle with the strong, but the time and chance are given for. Kwaunonzi hausvike ndo zvaunofunga. Boza unofunga kuti unosvika wega. I always tell people wakadaro Mwari hakupa assignment yekuti uite. Anokupa assignment yekuti uite misa. Saka uchinoita kuti wewe wari kufunga kuti wakanzi uite. Aiwa Mwari haakutumi kuita zvaunogona. Anokutuma kuita zvaanokugonesa. Assignment isi yakamwari haisi kusimba rako. Iri kutenda kusimba rake. Ndozvishikona sei tinofamba sei tinobuda here. Hausi wega newe. Iwe mupe faith. He has the situation. He saw their faith. He said to the paralytic, I want us to pray. Baba barinomo pakavharwa. Varikuda kupinda. Handina hama nashamwari dzomira naye. But Mwari wangu ndikuda kusimuka. Ndoda muviri wakaimba pasina madhiri akaitwa. Nokuti nyasha dzenyu ihuru. Tirikuda kutovanda kudhiraivha muchata pasina madhiri akaitwa. Ngavavhare madhonga arambe nemichana yavo. But kune dhoo rinonzi Jesu. Nokuti kana ravhura. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace. We thank you for your faith. Usina kurongwa nevanhu. So, risina kufurwa nemunhu. Rakafurwa nenyasha. So, risina kufurwa nekungwara. Rakafurwa nenyasha. So, risina kufurwa nehama. Rakafurwa naJesu. So, risina kufurwa nekudzidza. Rakafurwa nekuchinjirwa. So, risina kufurwa neshamwari. But rinofurwa naJehovha. Rakataboshakaka. Mante paratieka kona basaya. Ikateba palikataya. Menta paradiasa. Yapeka le malikatayaso. Ikapashateke. Malikatabarata. Yeketelebo. Sikeka palukata. Mante paradiasa. Ipepeshalikataya. Menta paradiasa. Iba. Shante pale. Mante kanando. Iba kalukataya. Mente kalika soka. Yashamaye. Mente palo. Yakabalika diasa. Yeketelebosha. Yeketelebosha diasa. Mante kaladiasa. Open by your grace. Open by your grace. Open by your grace. Open by your grace. Restore Jehovah. Linofungwa nenyasha. Sua Jehovah. Linofungwa nemi. Sua Jehovah. Linofungwa nenyasha. Uchane wakatendeka. Mwari wamasibose. Manengano Jehovah. Mangwananyano baba. Takubira masuo. Masira kuiweneha. Nodi wanu wakatifurina. Kuna kutifurina. Masimika na mafura. Hakuna unafara. Nimika na mafika. Hakuna unasawa. Niluke unasolika. Pamele chiyangu. Relationship yangu. Balasa yangu. Maungano wangu. Isinakuruka na chilema. Utano wakupa shigo. Yakatakasa. Mantena masata. Iba shanteke. Mantabanano. Malikata. Jenta balika diasa. Ipepesha likatea. Minta baradiasa. Yeketemo. Minta bale. Marukata. Santa balikata. Iba pachanaka. Minta baradiasa. Iba sakeke. Miketa kona masaya. Yeketemosha. Mikatayaka. Mantekamata. Yebeshoiko. Mentabasata. Ikaketsata. Mentabalikata. Mantabaradiasa. Iba sakeke. Mentabale.
I just want you to raise your hands and I make a declaration. Father, I decree and I declare. Shogorenga na mari tuma. Alizogele kwa muri sina zatisa shamari tumi ya baba. Ile kutawala suo Jehova. Suo lisinga kwenye amane shanga. Chisina wani mene kuchenjera na mzwana ne wano. Chitaitwa nenema. Chinoshamisa. Chitaitwa nenema upenyo wala wano. Gaya kukule mfano wema suo. Nika ikirema. Ama tisingade. Asimuni mai. Wanamani la wano nyasha. Baba nikutikilea na mbanani wano. Suora kafarwa. Basi napindike. Manaskana ngachate. Suora kafara. Basi napindike. Ama tisingade. Manaskana ngawa ni mchato wake. Dinotaura mabasa. Dinotaura fedha. Dinotaura promotion. Dinotaura utano. Zadatwa na chiremba. Ngani unoshikona. Zadatwa na chiremba. Jehovah unoshikona. We command cancer to go. Never. Anga Jesu. Takapoleso. Nikutikilea mwanani ano. Supernatural hope. Supernatural hope. Supernatural hope. Supernatural hope. In the mighty name of Jesus. I want you to pray for someone. Just say something. Una opportunity ya waisiwa kutianga yangu. Unakukana wa unosiwa kutipanela mchete wakamila patoi. Unakutikilea manyarana hasi. Kutilasi gade wa shida. Lari kutoi koko. Gala for testimony. Bado parispangazi for testimony. Bado mwaino kuta kama kute testimony. Utapupura kuna kakwamai. Jijashamisa hama. Jijashamisa nika. Wakakusema ngawa shamise. Wanakumukira ngawa shamise. Unamara nokuda. Niko tiklea. Nyasha. Bamsorope mawakwe wala. Shauno bata ngajendeki. Niko tina mafisa. Mungikemula. Baushite nikazirukue. Kusina mshikwane hama. Sina prashaiti. Niko tawa visa. Chakaramba ne visa. Mwea kamata passport yako. Niko tiklea Joshua. By fire, by power. In the name of Jesus. Munda burugende. Nika zirukue. Nikanangaisa luwena mnae. Wanakulenga walipo. Niko tiklea Joshua. Nesi taracheso. Yes, taracheso. Ministry yako. Usumiri wako. Open doors. In the name of Jesus. I want to pray. Wewe ni sanyasha. Grace mumpeni wa Mungu. Unazaya kuti pamepata udani wani wanu kufienda kwa mfano mgeni. Ngani nasu uzenyerezi. Shati nima waisipintaone nyerezi yake. Tiku nika yedu. Tika uyane koliti lake. Nuna kudisitanako. Nile nesta. Itaonekwa. Nima testi lopa. Ministry yako. Nile nesta. Itaonekwa. Nyamidika tilkule. So what am I not at the end of the office?
not shut. International pause. May their stars shine. Jagati manyerezi yake. Iko jino. Jagati manyerezi yake. Meke tenemocha. Rikatatata. Mante panatiasa. Meka zate. Malika dayasa. Mike kakula baye. Rikatata. Meka tanaba. Sakianga balika. Jagati manyerezi yake. Niko declare Jehovah. Nyasha. It will declare Jehovah. Let the star shine. Let the star shine. Every blockage, every hindrance, inataura kuboreshwa, inataura utano, kutolewa panchi, nesita na Yesu, inataura nyasha, pakate, mela bazukata, ibashateke, rikataba, menta palasu, nyasha. Let the star shine by fire, by power. Let the star shine by fire, by power. Let the star shine. You know how I get it? I make it. Fire. In the name of Jesus. You know how I receive the grace. Receive the fire. In the name of Jesus. You know how I by fire, by power. Let the star shine. Fire. Receive the bless. Receive the fire. In the name of Jesus. Every glory by part. Receive the fire. Receive the grace. Receive the fire. I invite you the grace. In the name of Jesus. No power. Every demonic attack, you get from anyone. Let's see that. Fire. Jesus. Every demonic attack, I command you now, by fire, by power, in the mighty name of Jesus. Receive the blessing, receive the fire, receive the fire, receive the fire. Fire in the name of Jesus. We can't help anyone. You will tell us. You will tell us favor. You will tell us. You will tell us favor. Water. Receive the grace. Receive the favor. Take us. Receive the fire. Receive the fire. Receive the grace. In the name of Jesus. Touch the motor.
Receive the fire, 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 in the name of Jesus. Come to the nation, come to the nation, come to the nation, come to the nation. Not your motto, not your success. Breakthrough, breakthrough, by fire. Every demonic attack, break it, receive the church. Motto, receive the fire, receive the grace, receive the fire. Receive the grace, receive the fire, receive the grace, receive the fire, receive the grace, in the name of Jesus. Jesus, I speak fire. Yes, yes, in the mighty name of Jesus. Fire, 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 in the name of Jesus. Let it start shining. Let it start shining. Jesus, already watching. I'm now watching you. You come and shine. You come and chance. Let's see that chance. Let it start shining. Let it start shining. Let it start shining. In the name of Jesus. The calling of God upon your life, whether in dreams or by prophecy, I want to pray and do impartation prayer. There's fear in you to start working. I want to pray. I want to tell me the motto. What you forget? Can't see it. I can tell me the motto. You have to tell me the motto. Receive the fire, receive the fire, receive the fire, receive the fire, receive the fire. I impart you grace, I impart you the fire. Receive the fire, receive the grace, receive the fire in the name of Jesus. May God use you for the glory of His name. I want to pray for the partners of this ministry. Raise your hand. If you know, Father, I release the grace. I pray for each and every partner. In the mighty name of Jesus. Father, we thank you for your aid. We thank you for your grace and your favor. Concerning this ministry, let there be a voice for the nations. Manuda diaga yanganda na boshani masande riba shateke malikata menta baradiasa
Father, we thank you. Father, we thank you. So sometimes I speak a word of knowledge. I see a house, a mission house. Can I vision here on Sina, but I see it. The corner in my ashes, a mission house. One cup pay nash. Even a refugee center. You don't put it on like shame. Father, we thank you for the house. We thank you for your goodness in life. No one can put in the mind. Or wait, no one can put in the mind. Man goes to a Russian wine. Goodness, no one can put in Mariacho Nayo. Or wait, no one can put in Yasha, that's what you are back. My watch all night. So I saw the offer and I wrote up in a man. Why did I shit in the place? Jabba said that I see him. Why is it that this one captured? Jabba said I see him. Rambao cheetah, Rambao can be a much more to it. And it shall come to pass. I dreamed about the UK 20 years ago. I was going to shout, that's not how it doesn't make sense. Why do you not put that? Papa Sands, I can take up number. Punish me to the Popoitas meet and a good to so you went out the woods, but no, no, qualification and you know, but men support Akuna, but it's she won a Chabata and Woko. Why what did I strategy? The God affect you, let them be more. Don't doubt any vision in Timoyan General. That are put as a wheat as another to meet. I don't put as a wheat as another to meet. God is involved. First, then I'm going to spend some water and I should food. I get up at 30 minutes to just 2 cases. I get out of my chat. I chat to be back so that I fake or chat sick or chat to pay. When I should have been down. But when I got time of tower, think that I should have played up to the rest of why I put as a Peter, I don't want that. I'm not to meet. Mercy is involved. So don't doubt yourself, believe him. He's involved. When you're a man, he's involved. When I'm very tired, I see him. Come on, what I should have, or not so to be as my master. If I'm going to test of faith, you're going to move up a side, turn around per side. What do you want to do? I love you, thank you.